Mara yangu ndikuisha iwe. Kune ngoma ya mayuti. Nesoro bebe. Kumanda ilo wachiraundi nani kwe. Atiwo wakasukutisiye bebe wakuru wachiraundi nebebe ramo. Problem yacho ndiye kuti tese takatawa. Saka ndikanifunze bebe wacho right. Hello baby. Hello. Kuyo ungunzi ndi wakanditorera mari yangu kamomwe yangu kewe. Kone ungochizvita sei? Aiwa kaungataura kuti ndakadhakwa inini ndaisiya zvandaiita. Plus wangu watwa neevidence kuti ndiwakatora mari. Koza wakuona uchitora mari. Zvautora ndisingoziyeni. Kusaziya munhu andibira mari, vanhu vakungoti anzi ndabirwa nahani, asi ndatoona kunge vakundiudza chokwadi. Mawitness akawanda kunyangwe mukoma ziviyani. Mari yangu yakapera se. Saka vakanditsotsa se. Kusaziya munhu andibira mari, vanhu vakungoti anzi ndabirwa nahani, asi ndatoona kunge vakundiudza chokwadi. Mawitness akawanda kunyangwe